Mwari ngaakuropafadze akuitire zvakanaka panguva zvakare yekugoverana shoko raMwari, nguva yekusimbisana, kupanana tariro nekupanana upenyu. Shoko raMwari kudya kwomweya yedu. Munhu ararami nechingwa bedzi, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda mumuromo waMwari. Ndichaverenga shoko raMwari kuvhangeri yaJohn chapter number 5 from verse 5 kusvika paverse number 8 kana verse number 9. Now a certain man was there who had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lying there and knew that he already had been in that condition a long time, he said to him, "Do you want to be made well?" The sick man answered him, "Sir, I have no man to put me into the pool when the water is stirred up. But while I'm coming, another steps down before me." Jesus said to him, "Rise, take up your bed and walk." And immediately the man was made well, took up his bed and walked, and that day was a Sabbath. Ndoda kuti nditaure pamusoro penyaya ya helper, mubatsiri, munhu anokubatsira. Ndinokunamatira kuti Mwari akutumire mubatsiri. May the Lord open doors and bring and call your helpers. In life, you need somebody to help you. Vanhu vose vane chavakaachiva, vanhu vose vakabudirira, vanhu vose vakakunda, vakaita zvinhu zvinobatika nezvinoonekwa. Ukavabvunza nhoroondo yavo, unokutaura kuti kune munhu akandibatsira. Umwe anokubatsira neidea, umwe anokubatsira neadvice, umwe anokubatsira nemari, umwe anokubatsira kukukonekta achikonekta kuno umwe munhu. Mwari wedu ndiMwari wemadivine connections. Mwari ndiMwari anokupa munhu anokubatsira. Pano taverenga nyaya inozikanwa nevanhu vese yepool of Bethsaida. Papool of Bethsaida paive nemurume aigarapo akanga achirwara, ari murwere, ari chirema for 38 years. Zvino Mwari wakanga achiita kuti ete an announced time, pasina anoziva, pasina audzwa, an unannounced moment, kwaingouya mutumwa wobvongodza mvura yepapool of Bethsaida. Anenge ajambira kwekutanga ndiye aipora. Zvino zvakaitika for a long time. Murume uyu akagara papool of Bethsaida achishayiwa munhu anomubatsira. Vamwe vaijambira vobatsirwa, vopora, vojambirwa, vojambira, vopora. Zvino Jesu achisvika pamunhu uyu, unomubvunza mubvunzo unondinetsa nanhasi. Unoti kumurume uyu, unoda kupona here? Unoda kupona here? Obviously murume uyu waida kupona. Asi Jesu akanga amuona kuti akanga aora moyo, akanga apererwa, akanga asingachazivi kuti ndichapona here, ndichawana mukana here, ndichaita sei kuti ndiwane kuponeswa kwangu. Murume uyu unoti, ndinoda kupona asi ndinoshayiwa munhu. Ndinoshayiwa munhu anondikandira mudziva kana mutumwa auya. Vamwe vanonditangira kupinda. Vana baba nana mai, zvinorwadza kurarama muupenyu uri wega mulife. Woshayiwa munhu, kushayiwa munhu anokubatsira. Unorarama in a wilderness, unorarama in a desert, unorarama in isolation. Hauzviite kuti urarame ushayiwa vabatsiri. Mumhuri yokwenyu Mwari ngaakumutsire mubatsiri. Kubasa kwaunoshanda Mwari ngaakupe mubatsiri. Muchechi maunopinda Mwari ngaakutumire mubatsiri. Zimbabwe ngaitumirwe vabatsiri. Kampani yako ngaitumirwe vabatsiri. Mhuri yokwako chese chaunoita business rako ngariwane unoribatsira. Murume uyu paakati ndashayiwa munhu anondikandira mudziva, Jesu unoti simuka ufambe, ndobva Jesu amuporesa. Jesu unogona kuve munhu auya nesolution yako. Jesu unogona kuve munhu auya nebreakthrough yako. Jesu unogona kuva nemunhu auya nemhinduro yako. Mwari wokudenga ngaakuite zvakanaka. Jesu ngaakurangarire, Mwari akurangarire, ave ndiye anokubatsira. Washayiwa anokubatsira. Washayiwa anokutsigira ngaakutsigire. Washayiwa anokumutsa ngaakumutse. Washayiwa anokupa rimwe zano iye ngaakupe zano. Jesu ngaave mubatsiri wako. Usashayiwa munhu anokubatsira muupenyu. Upenyu wako ngausava dry, upenyu wako ngausava lonely, upenyu wako ngausava isolated. Wana vanhu vanomira newe, wana vanhu vanokutsigira. Mwari akuite zvakanaka muzita raJesu Kristu. Amen.